Salibonani linjani makadi. How are you? Murise kudzimba. Welcome to the big pod. Right, today we've got a special guest, but before I introduce the special guest, Rigendibo Moresa co-host wangu Zinkalid, what's up? Wagon. Murise. I want to be. Makapomba. Next door with the chando chilise. Zinkalid, what's right? So yeah, guys, today we've got a special guest. We've got a legend, a person akabuild a career from the roots, right? Today, tine mwana with the late Tongai Moyo. My guess is Wudindian. We've got Peter Dewamoy. So I will let my co-host introduce Peter Dewamoy. Achifunza my questions. Ndozongo pinda pamwe pamwe. But nishasira nyaya kuna Zimkhalid. Peter, what is it? Misego Zimkhalid. Aiwa, ndripo. Master Manyuwane. Aiwa, Manyuwane gararipo. Manyuwane kunewa mwete kwa diri. Oh, ndakatorinzwa izvezvi. Ndoti tisatenda mbiri. Mune intro kamunombopona kemazita enyu aya. Vanhu vanyatsoziva isi Peter maisoziva ese. But kuna vasinganzombowanzwa line mazita enyu anenge 12 aya. Alright, ndonzi Peter Moyo ndotakataka express mwana nzambe mwana bela mwana pikoko tewabvumaranda shire kwekwe dango remurozvi muzukuru wachihera murume wakero yeah. Bati murume oh murume nadafunga kuti muromo wakero teni madhaba daakongona munhu wechiruma kunyadzozvifila kuti murume wanhingi anenge akanyora makanyora kamudhara murudo marriage marriage ndiripo ngabozi kuona pangonzi murume wanhingi you are the best kokana chirowa kumba muri type yakurowere unenge uroziwa zviko chingoti kwakurungobvunza aiwa mukurowa murowe zvenyu but makanyora tirimo anyway Peter nasa timbotandara zvedu timbodiscussa tinaona kuwanda nongoida kuzivawo pamusoro paPeter besides zvema jokes zvavanenge vachimboita vanenge vaine zvakawanda zvavanenge vaita newo futi unoda kuziva I'm part of what I was here. It's okay. So tokona kutanga nekuti mukatudzwa kuti you understand kuti mudare wedu hapa chete mudare wenyu uyu tokona kurovana uye mudare wenyika ikaboza aitsuna aiwa aitsuna mudare wedu aiimba and you understand kuti mimo makazotangiro pavakasiyira then munewo new music yenyu yamunoita mafanzi ari kuitorawo sei besides yamudare wedu yenyu wemimi pachezvenyu anombodi unyepera pekutanga first 3 albums even zvasina mbooma but tinyaya yekuti munhu panenge achiteera songo yangu anenge achida kunzwa Tongai Moyo pasong yaPeter but as time goes on makazisanga kutozoona kuti uyu ndiPeter but zvaizvezvi tiri parinani maparinani vanhu vakuunderstandawo kuti ayo vakutoziva kuti uyu ndiPeter yamunofa makafanana hazviiti and also understand kuti mune band hombera muno manager tofunga one of the biggest bands in Zimbabwe tofunga rangu kana 42 kana 18 ndo manamba zacho kaboza hasana mbonzwa kuti 18 ndo namba yacho chaichaiyo inopfuura yakawandisa aminoti munoyanzo zvimanager sei hapana here zvinokumbaona mbokuvhiringeyo kana kuita sei ende kuti munhu wese asara achifara mubhendi imomo kuti aiwa tiri kushow naPeter Friday Saturday Sunday next week but hani muchingodaro of course kumanager band kwakatombozi ngozishanda nevanhu 18 vane 18 different mindsets and especially like wataza kusungura sometimes atimiriri kuti promoter anofa kuzotidaidza kana weekend ino pasina kudaidzwa napromoter tisinotoenda kumabhawa titonotsvaga basa so tokona kutoenda Friday kunopinda vanhu 5 toenda Saturday kunopinda vanhu 500 Sunday kureka kutopinda vanhu but tinodya zviripo izvozvo osaka zvinhu zvamakatowirana neband kuti patinge tichingonotsvaga paipai zvinenge zvangobudawo musarudzo ndizvozvo kana pakabuda $, vamwe vanotoenda vasina mari inenge atobuda kana kabuda $5 totoshiyana ti 18 vese because isati simbavha tibe chabuda ipapo ndo chatoshiyana zvekuti hapana anozoenda achicomplaina kana vakakomplaina ndo vakatobuda kubva pandakatanga nevanhu vakatobuda and vaingocomplaina nyaya yehwane yemari kuti hatisi kupiwa mari but
handisi kuramba vanenge vatoshanda but andozokangana kuti patatu kubasa kwako takatodya mota dzakatodirwa fuel mamchivhima pamwe ndondosara nelosi saka panguva yandakazotanga kuda kuramba losi nekuti handingambonotori mari yekumba kundifadze because tese taenda kubasa ina ndakatomira chimimba wangu chedza gitari mwanga rugedhi tese tashaya saka tashaya tese ngatishayi mune mchingweta zviri mune mchitongera mune mchipakura zviri fair even ndowanotonipa mari because ndovanenge varugedhi vakabata mari ndovanotozonza iwo pesende yako ndei saka ndofa kutombochema kuti vanenge vaitondibirawo dzesungura kusungura kwakaoma saka imime jewa jewa vane management here kana kuti so far management tinayo tine tumwe management sungura ingambomanage nemunhu wani because zvinodiwa paipai zvakatowanda kune munhu anotomaneja kuti nhasi tikupfekei tikufamba sei vakomana chanorara pai vachaita sei saka zvikaitwa nemunhu wani manje mopesa makuita kunge mukuita zvinhu zviri unprofessional. I see. So sungura is one of the most loved genres atinoziva muZimbabwe. What is your vision for future sungura music for yourself, not for other people? Sungura kazhinji vanhu vanoikompea nezimdanso because zimdanso inoteerwa nevanhu vakawanda vanowandira kusocial media and we respect that vane manumbers avo and they are good and they're doing well. Vanhu sungura vakatowanda ndekuti unogona kutoposta kuti pafacebook tune show unogona kuwana 3 likes but ukazoenda kushow unogona kusvika kune 500 and so vanhu vanenge vachimbobvunza kuti asika imine sungura muri kuzama kuita sei but ukaona munhu anenge achitokubvunza izvozvo munhu anenge atoenga ne3 months as number boys, I still remember last week Thursday ndakalocha mbabulonjanja. It was a very good successful one. But mangwana makuseni mtaona katonibvunza kuti but yo wanyara usikuimba mazuvano. Anambompindura. Ndakatomti ndakasiya magitari. Because was take house ronzi matsemba emurozvi. So kusungura isu achanyanya mumarket estate ku Facebook because akusiri kwatawandira. Akusiri kwa penny background. Exactly. So zvinotosiyana zvokuti munhu anotokubvunza kuti kwai wakasire music iwo unenge wakatobva weekend yese uchiridza magitari so zvinosiyana saka I think tichangoramba tiri kwedu ikoko. So far vanhu you said kuti makabudisa album muri kuiona sei how are people accepting your music? I think nelevel randiri nedirection yandiri kuda kuenda nayo nevanhu vakanditambira I think I'm doing well, doing fine. Then Makungwazi akambotaura rimwe statement kuti ndiye the best in terms of sungura. Kusungura manje kunosiyana kuti best pakuita sei because ndarama chaiso is the best tikangoti overall like stage work voice per stage voice in studio in terms of freedom ne crowd polling but Makungwazi anokwake kwane strength kunyamba ikoko ndikoko ndokwake kunyamba ikoko anoimba nyambo handisikumwanzira ndo strength yake I know handisikumwanzira ndokwake iye ndokwaitotaura kuti ari best one because inini when it comes to stage performance and kusungura kwacho handinawa ndototya ndotozvimirira ndogona kutotaura ka4 ka5 zvestage work zvokutofadza vanhu vauya kuzvibitisa nhare Ndarama Chase is one of the best. Whether in the king we don't compete with the king. Ndi mudhara zvangofanana na Wingy D kuzimdanso kana mchita makomparison zvenyu mufa umisa kwake imwe pen kana imimi chiita vacho vari kuita izvo musiyari kwake ngati kana muchima kutopinza azviti zimkalid zimkalid unobata kwese kusungura gospel but inini handina muhomba ndamudiki pandiri yori producer ndionototi correct inini pandiri nditongosaka because vamwe vari kutochema kuti vakarekodha 3 years ago mukuramba nemasongs because unongochiona kuti song yacho pandiri kuground tato ground last week vanaikomplaina kuramba nemasongs alright it's okay saka iwo Peter okay ndaita kuzobvunza kuti unoreita ndiani pasungura but ndasendoti wati ndimudhara Chase but besides king because mudhara Chase vari kupapeki iripo inini Sulu Makungwazi Simon Mtambi ndimotaura varipo 4 tese takatodaro takatosiyana mastrength edu because chandinacho investi kwatovhunza Sulu asiri Peter Moyo wokuti unongoti uyu inini ndinonakirwa naye in terms of performance studio work everything indotera zvakasiyana Sulu voice raunonzwa mustudio ndononzwa pashow
ndomureta nezvozvo. Makungazi like uchida kungonakidzwa zvokuti ari kuita zvanenge achiita anotokunakidza. Simon Tambe anoimbo like zvakatosiyana vamwe vese tsika nemagariro, saka vakatosiyana kuti vakombe kuti ndodii tofarirana. But Makungwazi kana achizoita ka the way you're describing it ka zvakutoita unge zvine mafanizi zvake zvine majoki no ndozvatori ndo strength yake anotoimba mafanizi because song yake kuti mari yewe ndakamwa wawa ukandidzosera ndofane wawa that's ndo strength yake hakuna anokwanisa kutozviita izvo zvezvo. Okay. Ndo strength yake. All right. Okay, I understand point. All right. Then Peter ndakambonzwa kuti munofarira zvebhora saka ndofarira zvebhora maimbotamba bhora besides maita zvemagitare maitamba bhora makatombofunga kuti tomboenderera mberi nebhora here oro mamurungori munhu aingonakirwa nebhora? Ndakatomboita 5 years nditine shungu yekudzokera kubhora bozvo magitare zvokuti wapinda utozama latosumudzira legesa mudhara utanga kukombewa namudhara wacho kuti munhu yanga ane almost 18 years ari magitare ione 2 years wotodzai unoza chaingofira kuti ndingoenda kwangu kwandagara ndichingodyara ndichiona but at the end of the day ndakakura ndi character yechibhora yekuti but anyway ndangozviita kana usinga iwe kuti uzotitika handigoni uchimudzi songo yangu wakairidza saka unotondida iwe unoziva kuti iwe kuteerera kuti uzoti chinhu chika ora kuti uzoziva kuti soti inovava wakaitesta saka unotondida. Muri ipapo pabhora ipapo pamakaita madifficulties muchiti vanhu vari kundikompea and whatever pane mateams here amakambo? No, handina ndaingozvifunga ndingori ndega but still ndaingoramba ndichingoita zvemagitare. Okay. You started playing the guitar from scratch? Ndatanga kutodzidzira mudhara toshaya play a guitar mudhara vashaya. How long did it take you to, and who taught you to play the guitar? Or did you munakatanga zvomandidzisa guitar nditenda idemba mwana walena demba then ndo ndazotanga kudzidziswa naRoni Mdindo then munakatanga zvomunyaso ndikwenenzvera strike it was anonzi Spencer Komulani aishanda namudhara anonzi Bootcut. Okay. Ndi munakanyasozvoti but saichakuchaiwa but munakatanga kudzidzisa nditenda idemba because we are Roni Mdindo. Okay. And how was your relationship namudhara? Was it washaya? Ndoramnini handane musikanzo very rude and stubborn character yemunhu webhora zvokuti okay saka in terms of zvemusic kana kumashow hauna kana pawakambowa ndakangoona one show yawe one show kana pawaishuto mavidhio kana kustudio kana anambobvira ndamboenda kana ndikaona wakashata. So do you say you miss him kana kuti you regret not spending time with him? Pane zvimwe zvinhu zvekuti kana no ivo vakatokura vasingatodi tite zvemagitare like patakakura chochingatona ukwa kune vazukuru ngatorombe watagara navo vatotaura zvinhu zvangu zvekubasa musabate anga asingatombodi so pavakatombogwara period vakagwara 5 years aitonzi konodi kudzidzisa mwana wako aitoti aiwa ndiditi mwana wangu ite zvemagitare but vakatozoona vatozonzi nadokta ashamaziwa kwechi amashoma ndo only weekend ndakatoenda kumagitare then next weekend ndakatoshaya. And I know you've got a brother who's also in the industry. I think he's Tungai. Yeah. Makamboita tunge tumasquabbles kana kuti iye ndiye akaita tumasquabbles kana kuti mimi tinoti munyatso define a relationship yenyu pamakambonetsana and now I see you're getting along which is good. Ndikuona kuti muri kuwirirana but pekutanga muchipanga pane kakudhonzerana like ndiyaenda kudhonza kuti asati mulockdown mese ndiyangoita interviews Facebook ina namboita interview about him iye ndiyaenda todhonza inokwa ndini ndofunga kuti mwana cause why ndaripa akashayika was 23 iye anga ari grade 7 ndikatomudzidzisa chikoro chikatosvika form 4 so kana chitomuona ndichitomuona kunge mwana saka watasa pese paaiita mainterviews ake munhu aitira kudhonza ondandi dzake indo zvacho zvinozambobvira ndatomupindura bozi kumuri kwedu kune madzikoma atoriko yekuti chinenge chanetsa chinonotaurwa ikoko ininzi yacho unfortunately maybe kuti ndichinzi ndini Peter uchakuzikana but tinotone madzikoma ekuti zvikanetsa tinoenda ikoko kunoreport but vanhu vanoti kaiwo Peter ndiwaka benefita too much
pamasina mudhara ndakafa 2011 ndine 22 years kuti aende kuchikoro kubva grade 7 kusvika form 4 mainstruments iwayo ndo aindaishandisa kuenda kushoko kunoridza kuti aende kuchikoro saka ari grade 7 ndaiva kumupa mainstruments saka vanhu ndozvatati at least vanhu vanenge vaida kuziva zvinhu because izvi zvinhu zvakataurwa ka vanhu havasi wrong futi kakunzwa because vanonzwa zvinhu zvekutaurwa saka at least vanhu vanenge vasina kunzwa futi hapana kujekeswa chete iye ari matauriro akaita aita ungati izifa akatorerwa but iti anga ari grade 7 saka relationship yenyu iri sei now haiko zvino weare fine mutombomutora mutomboenda naye mwacho last album launch anga ripo pacommemoration wandibata bcause aida kuti ndandiri kumashows ako last 4 shows andaomona saka pandazonzwa kutaura kuti paninga anga aripo aiwa hauye kashow like every show iye anotone nebhendi rake ari kutoita uye ari kuita saka yanenge achiperforma futi masong amudhara achidaro masongs amudhara akasiyirwa munhu wese nyangwe hanzva dzedu dzikatatoimba dzongoimba bcause mudhara edu anambosiya mari kaizvo akatotisiya titori paminus everyone knew handi mudhara akasiya chikwereti kusendenzi 27,000 pandakatorodza mashow ndikabhadhara ndikapedza saka mwachipedza 27 tikatobhadhara kudhara zvikatopera saka mukushanda kamudhara noti zvemafanisa urova and chandaitofarira time yaiti vanhu pavaiti hatigona vaiti handi yetinonoti agoni vaitobhadhara ndovakatondibetsera kubhadhara 27,000 so ndivatenda zvisingaiti ndaikwanisa sei bcause ndandisina song kaidi hapana chandaimboziva kungachirwaingurwa masong amudhara wake ndakaita 3 years ndikuridza masongs amudhara saka after 3 years ndopandakarilisa first album rangu saka okay, can you say kuti music yako irelated kuna mudhara wako or unganzorwa yako yako isini yakufanane but ukatasari creation yangu ini ni yamudhara dzakatosiyana by far unotonzwa kuti iu uchakataka uyu mwana watonga imoyo but how we create music zvakatosiyana uchena ndopatozoona kuti mwana watonga no kazhinji vanhu kazhinji ukateerera song waita zvokusenderwa unotadza kunzwa ndini mwana watonga moyo but ukatodownloada wega nedhata rako iwo unoonzwa because song inopinda mufoni iri original waibata ndozokuona pavideo richatotauri pavideo kusungura unongoziva hapana toziva kuti chitudze chibaba ndinganamataura zvinhu wana mana musadaro kuti ndimi ngavauye vatore manozi handivanyimi ndovapa namba dzangu vanadzo vakomana vese vanadzo vanadzo alright Peter inini pane imwe ndaimbowanza kuona uchita maskits paindaneti yangu asingawanzi unotondoona kachiwandipaka maruva angu nasa ndapedze nyaya yangu ichazokupa zvemaruva zvemaskits but usawanzoacta wega normally ndawanzokuona naLorraine Guyo haimbeuraida kubata ndasingati maskits Lorraine ndiye akandikumbira ndibetsere kuti because I'm not an actor nyango paaitozopuwa mari dzimwe nguva izotozoda kundonipa mari kuti sekuru ona apa ndaruwa scope ndoparaida tobvira relationship yenyu akamuzukuru kangu kaka muzukuru in terms of muzukuru how pakuti muzukuru like ndikakuti spell chaiwe kuti muzukuru amuzivi no we are saying kuti from the family or muzukuru pamtupo let's clarify that amsangoti muzukuru wangu muzukuru pamtupo not saka msangoti saka izvezvi amuchaite maskits toita toita maskits okay apana rinyeri kuburwa ngofamba usatenda kunyanzoziva kubva kwauri no kana ndakuda kuti album ndaita mavideos ndombomira kuita zvemaskits because ndindifocusa neuyu because inini kana ndiita maskits naye handisi kunotsvaga mari ndikubetsera Lorraine anoona ina not an actor ndichinobetsera muzukuru wangu zvake zviiti ndinoita zvake zviiti ndazochiona kuti iye pese panenge achitonitenda kuti aiwa ndoita zvemagitari ndiri musician pakajeka kuti ngadii then I also want to understand relationship yako nababa Harare naEndimiridzo ndaimbonzwa kuti mamuri vanhu vainyanyo mailinka zingati like okay chawadya I mean zvekuti makatombosvika to an extent yekuti ndakatombonzwa kuti kana kuti maigona kutongoti shamwari ndibhibhira njeri dera rakwe
ya vanhu ndozvizvo vanofunga zvavo but handizvirambe but zvekuzochinjana mabhebhi angu kana muchita muzvirambe mukudiji no zvokuti taitamba tese tichiwirirana but inoza kana mune mamisheni muchitokura even vana peace queen vanhu vane munhu vanhu vakatopatsanana muchikura vanhu munotanga kuita mademands akasiyana pamacarriers nekuda kupesiwa zvinhu zvakasiyana but zvokuzonzi tachinjana musikana zvokuti ndototi uyu ndapedza naye maybe kana ndakadodyawo vanhu vavo nemistake handizozivi pakana ivo vakadyawo vanhu ndaida navo panguva yangu ivo ndisakarora handivo vakazviita but personally hapana paningamboti ndatsvaga musikana ndinoda naye but maisambowirirana seboys ngoti mutorawo zvopakuwirirana ore so far dzisati amapenzi kusvika ipapo but if net relationship yenyu iri seboys tiri botofundana totaura handili apa munochangu akatoridza mirudzi angaripo panenge sinero kakamboitika kakati kanzwa kegogwe amene kamwe tikambonzwa kakona endi ana endi toriwana kakawanda izo hazisi makuwa toriwana kakawanda ndosingachitotamba tesi towirirana itomara kurova kurwane no akusiri kugwa hatachitonakira mufana wangu zvotodaro koka vhidhiyo kakambotenderera kuti mutange mairovana nemwe mukadziro watamena nachitoti hanzi bhebhi renyu watotanga sinanzwisisa dono aiwa ndakatanga kunetsa nemurume wake panyaya yecoin resnuka niwo ndobva azoda kupindira yada kupindira murume wangu watopedza naye ndatodhila naye anoti kudai sei but tatakangotaurana pachirume saa mukadzi ndiyasina kufarira nethe way yatakadii ndobva atanga kuti hanzi emamesi nomuda kudherera chichecheche then ndobva tangoto pamwe pacho unozongona kuti modiscipline akunodi but mutaura nyaya yecoin like that coin raya rechinuka chinoitika papa ndechekuti pastage paipa tetamira 6 hours ndichishanda waiza tichobvunza vanhu pakadini muriko here uchivaona saka mari iyoyo wedha icoin kana kuti ibond wanga iri yako iyo ndiyangu ndandatenga coin iro yembva asvika indi rake amene kuti papadi hai mari magita anondirwadza chibaba sajari bvunza kuti vanhu variko iwo chivaona munozoda ngokudherera anyway regai titi makorokoto hatina vakazorora ekurora nekuburisa obama makorokoto makazorora but mataimi amamuri pavanga vari ku over the seas paneti nyaya paimbopostwa kunzi dai aiwa hatisina kupinda zvedu. I want to ask you a question. How is your then wife used to take it? Pazvaiitika zvese zvaipostwa and wana zvakaitika baba ndakutanga kudana naye hapana zvadaiita inini but vanhu vandakadana navo before vanhu vaingofila jealous kuti vanga vasingabelieve kuti munhu ari kuunza nimwana kudi watorera pose kwati asati mavidhio kana mapictures aibuda angati mapictures ema-x it was nothing that church recent plus vari kuchando ikoko makatengerwa BMW pabirthday ndakapuwa present namadhamu vanodhonza madhamu varipo. So she's back. She has relocated to Zimbabwe and makutogara mese togara tiri makugara mese muri tu zvoite zvine zvimatobabu vepambo kuti makutoto aboys nangu muenda padheni ona paive pandozombokutidza kubhawa kumatu chienda kuenda padheni ndoichinda kuna madhamu iwaya adiende kubhawa pita saka maybe ndandie mutini wako nezuva ndiende kubhawa pita kana. So how is she supporting your career? I know she's a pastor. Kavanenge vachiposta vachienda vachiona. Yes. How is she supporting your career and is she supportive? Zvakudaro ukatasa paFacebook maposta ake it's all about murume wake. She's that. Then also we noticed kuti makabva upuhwawo present na sewik na vanokupa ini vakapa mudhara aina ndisati ndaimba zvokupuhwa mota chibaba tiri papa namudhara tsoke yakatonyoronzi tapo bozi vadaro kukanganisa ndokona tozonyimwa futi vachiti anoona yenyaya isati yawo family wo yakauya kuna mudhara imi makavhitoro sei and also do you think kuti zvazvine any politics pakati or it was just something chongopuhwa paposti paipai pakangotaurwa kunzi
ndanakirwa nesongo yekuti naye murume wemunhu aishanda saka nongoda ngodi ngotenda zvaakaita panyika saka mota takupa first born yake. Ipapo mudara maybe ndiyangatoziva shibaba vana bankuru because mudara wangu ilast born family kwavo vari vane kune vadiki but like relationship yako family iri sei like besides family yedu izvozvo pamusoro lonje ukatoona vangati everyone was there. Everyone kubva kuna amai vangu vanenge nangu yese kunze kwewana ari kusouth ndiyasina kwasa kuenda but vamwe vese mangomfulaisa uyo taichoda baba but kuona zvechiitika manje ndezvekuti zvikwanisiro tesina tikatokufonerei mamudaire makozi edu zvekuti ona shamwari tibatsirawo nemabozi mimika ndimunokwira kuna ndege anoona saka like pamakolabo ndakatombonotiso kuti vanhu vesungura havanyanyoita makolabo too much. Music yosungura inonetsa kuti kolabo ona mwana makutoita kolabo maybe inenge itori album rese like sezvakaita mudara nasoma zvacho because time yatinotora kugadzira music iyaye ndikada kufonera kana kuti makingwazi kuti auya tiite kolabo ndogona tomudyira kana 2 months chigadzira one song yekwedu dzikwedu dzinotora time because zvinongoifa autoimba zvinotorevesa chaiko chaiko like I'm sure to time on ambo understand but sisinoziva kuti panoimbawo mamwe song angave R&B emachichi aya munhu anotobva akanyora song yake uya oita maybe a day kana a week kana zoita 2 months munenge pinyazoita sei maybe panhu angona kudombo nzwisisa ipapo but uona zvakafanana seyour producer and okumuna kati ndoda song yakadaiyo because neexperience yaunayo azvikutorere maybe an hour or 2 hours to mix from 3 lead rhythm nechichichi anoona kwedu isusu kune lead kune bass kune rhythm so zvese zvinoridzwa navanhu 4 vakatosiyana zvinofa kutoriisa zvitange zvadi zvabatana kuti zvakumeka sense zvaso usati maenda kustudio motanga zotsvaga mawords chichi saprocess iyoyo manje ndoda kolabo nomwe muimbi manje kuti achimboyamboteerera chichi anogona kuzoti achima nditumire song yaka uchisiya mapechi acho hausikudza kuti iye anoimba 8 bars here anozongoona kuti unozachi ngochair uzama kolabo munozongomaita zvenyu pamashows kuti akachiridzawo ndisong hangu anenge achikwanisa kuiridza ndingoenda totobata lead totoridza. Saka maybe your wife is a pastor. You want to talk about religion now kuti mama makakura mchienda kumasowe. Pastor Carol is from a Pentecostal church. Saka pama beliefs apa pakamira sei? Amuklashere pama beliefs. What do you believe in? The clashes was ina namurora religion kind. Namurora taite mukadzi wangu. Imimi personally alright ina ndiri munhu wechivana straight up. Muri munhu wechivana. Straight up. Zvinhu zvedu zvechivana, culture and stuff. Zvamunobhiliva. Simkalit? Mazana believe in chivano chacho. Kutobhiliva kuti unotedza simba yechivana. Chivano. Kana tichienda ukatoteerera kana masongs angu ne trade akawanda. Ndotoimba chechi munoendera. Akuchechi ndotoenda. Munongoenda because of madam? No, ndaitoenda kutarisa ndatomborora madam. Okay. But I want to tell you, madam, could you both normally I understand what on a church. No, ndongwatongorora obenzi. Ina naurora benzi. Okay, that's not what one mutadza kunzisa nemunhu wakarora chinzi ndokwanto. Muri tu makarora mutadza kunzisa. Pane one akanyangira dhiri siriro. Saka mimi you're okay like don't involve. Then do you have any new music or besides makabudisa new album? Name new music or my videos? My videos ndotoda kutry kuti timboditse makarova mabhachi enyaya anosvika ukaya mabhachi atisi because tichashuta muchando kaimomo saka kutongorwa mabhachi wayo atakasiyirwa tomadzoresa. Ukasonesa rakonyuwanika unobva takanza aiwa kutongororitsvaga uridzorese saka nyaya idzodzo unazodzina hazimbokupe stress uona chii ino vanoona ndikataura neiva for more than 1 hour
and ndingoti bo wotozati ibo yekutotipedza uende pozi ndaraungina kapa 2011 and this is 2026 ndotaka kuti ndara kwezopfeka rimwe zikoti chemwe achidai abayoda uri muresina naye unengende apana kupfeka madrip yoya nebhachi chideyo wosara murese otanga kuzvishorera saka Peter ndaura kuti munhu angari respected navanhu vakawanda and even vanhu vamusupporta mudare wedu ndakuti mudare wako unozofarisa mudare wedu munhu airespect navanhu vakawandisa vamwe vaitomusupportawo in terms of mavideos nechichichi vachiri kuuyo here vamwe kwauri vachitaura kuti hakuna mufana da kusponzo pakati da kubatsira pavideo yakati vakawandisa nakosi rose even mapromota akawanda akashanda namudara ndichinogoshanda navo like vanachipazi kosi rose natechi makamadze ndiaiko zvino manager wamudara macheso but aitombowina namudara zvinodaro tasachona kamwe zhinji mashows akawanda totomboita namudara macheso so vanoda kuti vanotofila kunge nditori mwana kwavari kuzongotadza maybe titatongotadza tega but vanhu yanenge vachitoita pavo wagara waitongotadza mudhara aripo saka izvi zvagara zviripo izvi zvekutadza inomazuva waita musikanzwe musikanza kwakusiri kutadza kukutadza kwemwana kuti niwechikurawo but zviri zvekuti pamagitari nepandare zvaizvezvi handichanyanya kukumbira chibama ndakutoda yedoni uribo ndiright muri right kona ndakunyanya kukumbira ndakutonyepera nokusapota because vanozofila nge mari dzari kundipa dzisi kushanda okay but vakauya avo vachikusapota ungarambe vanotondisapota ndotaura almost every day ndikatobudisa masongs ndotovainvita kana ndaenda kuita video ndotovakumbira sponsorship vanhu they know almost everything zvandoita mamovements avo okay then also I think ndofunga Sungura iri one of top music in Zimbabwe I mean ukiona chizoinge chizoramba iripo here uri chizosvika papi I don't know or changura ngokuti ndio Sungura yaimboitwa I still remember 2012 pakatanga quite Clarity Soldier Love Secolars timu rekumbari pavakabuda 2012 chatomboita mainterview chitobvunzwa izvo kunzi imiri Sungura muchasvika 2015 ini 2015 kugwa Moyo vana Enzo vana Bazooka big talents hit after hit anoona because nokwana nahurungende you still asking the same thing but haundiwani ndirumba ndakarara Friday Saturday nenditori zviite ndite chitomorimo Peter chii chinombokutaridza kuti ndanzwisa panyaya yeSungura yangoshaura kuti ndite kana kuti collab namakungwazi especially muri same genre ma1 because kuziva kuti bazindo kuzomira kuzodini kuzonotiyesa kokuti wakambofunga here pfunga yekumboitawo navapfana vari kwamazuva because ava variko vanosvika chero ne20 bars vanongosvika olera chero kamusira 1 bar izvo zviri easy like zvakamboita ndisuluna Soldier Love zvinoitika but sometimes because kwatarisara vakomana Hulengende naMadedido how they create their music nezvandoimba inini zviri kunakidza edge iripo izvozvi and we respect that so inini ndesingadi kuti nginazomani because hapana chinobhowa chokuti wagadzira song wodaidza mupana then ubva kuti mukoma ndisikwanisa kuti kupinda apa because anenge achitokudza chokwadi from his heart kuti zvauda kundimbisa apa zvechinyakare because maybe haana ndozachiona tinozongorespectana kuti iye anotongoziva kuti Peter ariko vane Sungura ariko ichua respect wachitodi shopo maflowers vari kwavari etikasangana tongorespectana kana chimwa totomwa saka iwo ungati maybe your favorite simdance because ndovananga ipapa pana Hulengende naMadedido apanyanya your favorite simdance artist vanonyatsoti aiwa uri kuona kuti even chero usingadi kuita nokola ngoti aiwa totera chomunhu aripo kuti kanzi muda kuita kana collab nokuti uyu mupana ndokana ungofeature zvangu naye akatoda kuimba ndingavade vese because but hapana kapochesa 35 song azvinoitika ndovaisa ari 3 Madedido anouya nekainto kake top 5 not in order but just top 5 Yongoti ainini Madedido ataurwa kandi anoisa intro kamadede yake next then pobva kwaya Hulengende oisa vhesi oisa chorus ini ndechingoti tulika pakadinapo handichaimbire pose ndikwatora shasha Genius Flag obadzoka nerimwe vhesi 1 3
5 bafo. Iye ndio chifo iye asikumuwerenga. Sasa imbi Madedido. madedido ndana tanga ka. Ikandiyaisa intro kuti ulengenda. Uchamba apinda itika Ulengenda lisakati. Unochita tuliga. Ngoya junior sprang. Junior sprang. Then andi chapa 3. 4. Ndiko ndikuwerenga. Tikatoisa 4 takumwe. Ina ndo sofa ndo vandotevera. Ndo vanopedzera data. Wondwa mari 3. Vamwe vacho ndinovaziva variko. I respect art yavo. Vanhu kuti kuti inini personally. Vandino Google vachinipedzera data. But good books na Nato anombonzwa kana uchimention one. No, Nato is bigger than those guys. Mukuru. But apana nangobvunzwa ngoti aiwa Nato ari kuligira na Freeman vana Enzo ikoko. Ndo vakapinda kukomana chiro. Saka ndikakuligiro. Ripi? Rana Freeman chimbonza top 5 yaunongoda kufilm. Obviously Freeman, Killer T, Enzo, Nato, Secular's. Ndo wado feature now. Shotika totogadzira somwe vanhu ivo wakafisha nawo ripo. Ishasha kaya vanondikurira. Aiwa but So many guys inachikoti HKD boss mukomo konzi tulika nobona colors andinde ichaika majisi ikini ndo wakutopedza ichai majisi tombotanga tombotanga nekufaisa dance osaombotanga saka Peter pale pamashora nyaya magitari pepe so do you play like bass zvese bass no play lead ne rhythm madrums ndorwa saka gitari watokadzidziswa then madrums wakadzidziswa futi kana zvinhu zvakatongozongona mudhara vachiita uri izongoona mavideo ndirakuda nambo muna chipractice mndarikaniepe oya wanzotora kuti wanga usingatodi ndasingatolavish but like now unotomboite situation yekuti ukagara unotomboona mavideos avo zvitomboona inokapinda mota mangu ndoteerera tonga imwe nadembo part 2 ndo that's my rule ndo andoteerera ndamoti ndiri mota tinovamusha kuzongoteera but ava ndiona zvozo ndikateerera ndo andowanzoteerera. Okay, so Tongaimo is the father of how many? 5 tisingaziva mwe maybe pakadzvanyiwa Only 5. And you are father of? Exactly. Peter is the father. You're a father of 4. Wow. Peter usazo pane mwe munhu akazoti rimwe gori panapa ndikazotaura nhamba ye4 handienda jamba kana vamwe 2 emusango 2 iyo vanozonga but ukona mwana achitonzi ndiwo musango usingatomutauri ndiwo musango akaitwa kane mumwe munhu uinaye nemunhu wacho ndiwako ukona murume ari married akuzounza munhu mumba pane zvaari kutoita saka ukona munhu achinzi ndiwo musango anofanira kuramba ari kusango saka atotaura anotaura iye ari kusango but mukadzi kanozofamba kakutendera kabaina yongapedze mukadzi musango kadziziva iyo ko iye muridzi wacho akazofamba kutaura bcause mwana aitywa kuti ukona achitonakirwa nekuzviaccepta kuti mwana ari kungaramba akatinyiwa ngaangotinyika but kahanzi anogona kuzorwadziwa kuti iyo wati 4 then umva ati inowangana kuerenga wechi 5 utanga kuzongotendedza kavidhio kako kaukati 4 ikako umwe munhu aitongotya kutaura nhamba yevana vake kuti zvongototitirawo easy kudheni kuti hauna umwe yacho andisina kukudza padheni ari kuposta mwana aenda akakangana va 5 bozi ndianida kutenderedza zvototibetsera kuti tisvike navo kavidhio padheni. Anyway, just to round up the show, I think the one for us sheds tozojatsogara pasi vachiudza majokisi ava vanoposta kafacebook munongowana upe kwamajokisi enyuya zvimwe zvinhu zvamunotaura zvimwe na madam but Peter wakatanga kumaposta before madam wengoma wanako ya papa ndopanda ndakangana papa nangu madam aiwa inini madam angu akaenda nevana isinoti kuti madam awana ndiri vijini vakatondowana nditori kwandakatobva samai makuda kuita mndu yamina unogona kuti vijini kani ndimudanditaure siriri
ndakabvunza kuti majokes atoka mwana mandikati hey wapi but inini ndakatanga kudana namadam wangu 4 years ndisanda varora before 4 years no before 4 years ndasinga post waingoita maskits ndaingoita maskits na Lore but majokes andaitotaura namadam wangu ininika pafone dzimwe nguva ndoenda zopost taitotaura more than 1 hour 2 hours sa majokes andopa ndaizopost then also kwina usati wavhara waimda kuti vavhare vangoti vharisira iwo ndorumanidza kuipana pakutandara ndikauza kwedi alright Peter pepe paunomboenda kumashow unoenda namadhamu yako kana kuti aiwa madhamu angu aende kumagitara but vanozvitora sei zvekuzongoona kana kuti mavhidhio unongodza kumashow mabhebhi chichichi munhu ari comfortable nazvo mwana machitoseka kuti anga asina brau ndiani handivana ndo zvanoita zvisikana chitoseka we laugh about it oza munhu akatongoji ndoziza kubasa ine mutema wangu nyangu ndikaridza is 5 blawaiti andirani moto I drive back home andirani omona njirari moto asi mune makabata kamidzire mudarekati musarari even avasati vatombo vepo chitanga magitari andirani moto ando zvandingori ndoisungomwadoro ndodrive ndodzoka kumba chero minobe ndakamboenda kubhaibheri chitoisika nyaya dzinotenderedza kuona kuti vanhu magitara varare kamudhara bhoza atagara tirare hanezoti takasangana mbava na2 chibaba apa mukura maramba mairamba nyaya iyoyo na2 but motanzi apa ndaida kungonzwisa but nyaya yekusarara it's serious nokona zvinoitika yako iwe zit because unongoita kuti unongoda kungodzoka padheni zvinhu zvawakangojaira zvinhu munhu wese ane sequence yake but isusu manje nema-hours atinotora like tiri pastage baba unoenda pastage kana half 8 kana 9 uchiburuka na 4 so panoburuka na 4 unongochimwa kana mared bull kana kumadone red bull so ndingosituna hope so ndozona kuti ndirari ndozoda kumuka futi na 10 wakunzi check out kuti pine mrodi unongona kuti tungopinda mrodi 2 hours nenda kumba okay ndachinzwa nyaya yekuti kudriver saka unodriver futi wega hauna here ndidrive nemunhu ine mhepo dzevanhu dzinditore vana vakarurombawo zvaina vana vamheni vana gushungu vana weteta ndodriver ndega namwari bozike pamwe vanofambana vanodriva kwenda but kaunonamata akapika kanaonamata zvakanaka murodi madhamu mufundisi votodeclare accident iya inenge ichida munhu iyeye handi yondiurayira mota ini yondisiya ndakavhunika makumbo haindiurayi but inongondivhuna kuti ndichivhunikirei apa ndima ine mudzima kutoudza indakatoudza ndife neaccident nandi handamboromba handibati mushonga handibati kana dombo rekuti vanhu ngavawande kushow handiite zvese vanhu vari mutonakirwa nenanotouya saka ndodrive nanzou watodiwa umusha kwavotaura nzouonaira nzou urashumba taura kana mwe mutupo Peter kana marasta but Peter paipa nanchibvunza yamudharo wako wataura kuti vanhu vachiri kusapota noya kumashow but tingati here paunototi pazara show paipai is it kuti because of your father 90% vanhu vatonga mari vantu even up to 90%. Saka hauna here zvimwewo zvauri kuitawo zvekuti of course vanhu vachiramba kuteerera but pamwewo pekuti pane vamwe vapfana vako mazuva nekuti vana kuti vachikura mudhara vamwe vakuti vachizvarwa zvotangona usati unyatsoziva chandakafanira ndechekuti pauka yekulonchi kwangu iwo waitoona imwe age kuti itonga Moyo yamuzivi but inoramba vanotouya bozi vakutoinga Peter Moyo but madhara akawanda anenge atorimo vaya vanhu vatonga Moyo vaya vanotonga Moyo but iwe uri kutsvaga kupusha kusaidi kwekuti airenkiratu rangu nditori naro ini cause ukatarisa vanhu vanotenda atonga Moyo akawanda hamuwana ari patiktok kana ari pafacebook kana ari havachanyanyi kuita izvozvo but munhu anotongoziva kuti kune shuwa akaona post akanoti anouya kushow po ndozva kwajaira wakasangana kujaira kuti tonga maisapo because 2012 athink Facebook yatenga chii 2011 yangasaita nombiri but aitongoziva tikangosa post totoenda kushow saka ndirambi kuti credit unotouya kushow rakawanda 90% ndiramudhara. Anyways, I think simkali muchazoshedza Dewa for another part 2. Amenozora vakadipa Dewa. Kana ndangotendo vanotitsigira vacho. Tandauti mupereka mafans enyu ndozvandanda kutaura before we wrap up. Mutaure nemafans enyu
mutaurawo mapage yenyu kuYouTube so that they follow your music. Mumboudza zvamuri kuda zvemwoyo zvamamusati mambotaura kumboudza vanhu zvamuri kula. Ini baba ininika zvokuti ndikasangana nevanhu kubhawa motanga kuti anzi baba wako amana ndadhakwa nenyaya idzodzo ndabo ndabhoshi baba handii baba vangu ndiye akanditsvara izi ndiyakanditsa panyika ndotoziva ende aitokugonera yanga ri hambo pamwe pacho unenge uri pakona kwazvimirira munhu otokudza kuti baba vangu ari hambo iwe shamwari ini ndatukana ndakatozvimirirawo pakona apa aiwa ndadhakwa ona chimboti hakona ndakona pakona unenge waona mari yerendi wanipa tuwaya kana mupana wangu ruda mudhara wako pamwe mumvesa akazoti aiwe mapokuteura nawo nditetumira ndichichi unoza ndakaramba ndamutarisa ndikamubvunza nemakore mangani svika ndi 27 ndikatinoza ndemakore mangani 37 muna 27 ari kunza zvatonga Moyo vaizivana kupi vakasendana kupi ndakatomunyara noza munhu ega ndakatomurespecta kuti zvozvonzi Peter Mfumbatiro vanhu pamwe pacho ndakatozomuzatika iwo chiva ihambo yaunga chindiudza iwo ndinokuta mari ndinowadzo aiwa chimbotipai mari vakomana tipai mari tivasari mumabhawu mainzwa ana Peter mpe mari kana vateerera tizapita mumazikanai mupei mari nejemasoni boza mari rendi nemoze ndopona mudhara macheso moziva mari rendi every month ndototsvaga kurudza mudhara macheso yanoona pa this weekend ndikatoenda kublawayo tese ndakatowadza ndikuda mari rendi senherera yenyika ndakafirwa zvinozikana nenyika yese ende hazvizoite Peter vanomufonera makana mufana wangu ndivatina 1 mangwana wobva wamubatana 10 vanozanzi mufana wangu ndivatina 1 ende vanhu vese especially ama2k vari kunagirwa ndovaona ma2k vachiisa zvima TikTok zvatonga Moyo havana kubvisa mari yechemo ati mari akawanda $2 ekokeshi vana papeji utsvaga namba ngudi namba yenyu iripo here papage iripo paFacebook inokukandwa ekokeshi $2 kana 3 inotongobuda kuti Peter Moyo vanhu vakapupa kana iri 100 ndene 2 aya but chema ichiri necessary kana tanga upenyu mari aiwa aiwa munhu aigona weya anofanira kuchema svika mheno nari kusvika iwe wazofa usvaenda tozofawo kuti aiyo mufana weyu ngavatipe mari atechida nejemasoni vanenge vane majemasoni mota paipa kushowa kauya chingomaunza aiti mapedzisi tiri pastage oti ndikukufadzai ndotenga kuti doro ndega imunaro kumota mapeji angu yakanzi Peter Moyo Facebook TikTok ndiyo Peter Moyo kwese kuYouTube ingori Peter Moyo then the most important part vape phone number yeEcocash womboyanzo aiyo pamapeji paitoripo but tirakuwapa bosi tirakuzovapa clip iroro remari yauri kudechera namba yacho izanobuda is 073 568 handizokurodzi bozi kaka video anodzoza anodzoza uvereni hanzi remember kuti mari yechema hanzi munyore kana pane reference chinokunyora kuti chema chero mukaiposta kuti masendera Peter $2 tinotenda ndogara kushurugu ndasenda $2 yangu yechema simba rashe ndogara kukaroyo but ngatipromisane chotangira panapa munadzo mafoni atokanda no problem ayo kandaiona chona kandaiona chona kandai $2 vatisimbisa kuti tingakande but vachikande tipromisane bit kurutarise ona uri kusenda ndikanda kapapa application application Peter tipromise something mari yausudya wega ka unodyawo nemufana uteni mari yechema vabvunze ndotombovatumira mari iri kunonoka sei ndisaka mari naimi tinobvanokandwa example shamwari itoto vanhu vanyatsoona $2 rukando apo itoto vanhu vanyatsoona apo ko yainga yatiza page aiyo page aitiza itoto vanhu vanyatsoona $2 apa nditi right send money ichi number 0773 0773 568 668 668 idzodzo $2 not $250 $2 kwamwezi ari 3 ndokudzorera good example kuti munhu asaona kuti Peter ada mari yake yechema aiwa iti raka aiwa ka hanzi insufficient balance sei aiwa zviiti amatira kubuditsa ndi Peter Moyo ira kani tione kuti kune mari ayaramba kuenda mina titangidza isaiuko mwamuenda
Kuyatiza wanise. Aiwa, isiri wena T-Man ka. Zimkhaledi andina line break but keto yiti jere chokwadi manje haini chema ndori muranzo na 250,000 aiwa isati yaitaka takuenda ka huko Peter kuiramba ine zero balance eka inyembe kuramba ka ine kwenye tweki nepoze kwa dewo futa kumanaka zotomwani mari ndakuyishandisa noziya adzitodza ndari T-Man manzanga atisire mari kana kuti ngatingomupe imari iri ke kana munhu Mwari titsambidzeo kamari ubobo $2 wedu zvandakuita ndakutanga kukuisira $2 mari ini ndine laki imwe rupo iri keshi ini ndakubhadhira mari yangu yechema ini manje isusu tisi mhene dzedzo kuti omfanangu isa namba yako mfanangu isusu tisi mhene dzedzo isa namba yako mfanangu iyo Peter mari yechema apa yabuda 5 saka $2 aiwa isenda inini yangu ndikupa yangu yechema ndega anditi tinokuseti a good example then vanhu vari kugedhi movaudza unchibuda iko vanofa undipa movaudza yaburisaka aiwa yangoti Peter Moyo aiwa obvious mina ndikuizire $2 yako Peter isusu kokuzosumuka manje right $2 yako ishi shanda 27 $2 yako andikuona manje ini ndamba 5 maiona Peter utumira na Enzo na Freeman iwa both number dzaona dzina toki ndikuida mari iwa vana kuuya kumari shibaba ana Freeman anokuya kumariro avana kuya vanga sipo na Enzo special Enzo usamsi amfara mdaroko Enzo Enzo anoritipita aiwa but Peter it has a good example takupa mari dzichema expecting kuti Zimbabwe but boze zvechokwadi Zimbabwe inobhadhira mari chema vana boze vanga kumabasa mari yodarishandisa pakaipa so anyway tukukumbira inonzi expensive style ndoinochiyo ngoturiro kana kamudhara kana 3 bars vakamudhara nani kuimba pasina magitari mati tizivo kuti nazoita sebhozi ona isi watipa example tatisina maikokesha echema taita tisina Peter mari taita mazvizvamuza kuti matogwisa irapo tatorisa tudombi ndambokuudza kuti ndiri geto itire chokwadi ka Peter pandarwisa handibhadhire chema kai pandabvisa kana kuhama ndibhadhire chema kana kunhama kwacho handitoende tatobhadhira chema kuna tongai munomuudza kumakuva kuti tatobhadhira chema tofetsaime yamunza kuti tongaineza pana ningoti mudhara wako ndafara Peter adaurobwa okay songa ndofarira manje but vana kwanda havaizive songa iyoyo chingwembe yaunozivachingoti gidigidi ngoti gidigidi aitambiki manderufu tinatoziva Peter imbe nonzi munyarazi but ini ndiyanguipesino yanguisitodziziva masongo dai mama vangu varipo varumewe ndingadai ndina nondipavuka mazano iwawa ndirarame but wobvatisirana T-Man kakomanaka mudhara wacho ndapinda papi futi dai angaripo mudhara wacho ndipa mazano na wanobva wasirwa T-Man wobvanzi King Shad obvanzi Warrior obvanzi Gasby Warrior obvanzi Trevor Dongo obvanzi Nesto ndo vanhu vakamboshanda namudhara wangu kuti ngavachikubetsera iwo ndo kuti wabetsera kuti mana tsika dzamakuita idzi hadzisiri idzi ndida kuvadzora mani Anyway, guys, it was lovely hosting you. It was lovely hosting you, and that's it. Podcast from us, guys, from the big pods, me and my team, and the crew behind the scenes.